iripo yekuti izvo kune vabereki vakasiya vana pamba kusanganisira mwana ari grade 5 vachibva vamusiya pamba aine vanin'ina vake vachibva vaenda kusouth africa baba namai asi vachiti vari kudzoka ndokubva vaenda kuna baba mukuru wavo anova ndiarchbishop kune imwe chechi mm. zvikanzi musati muchitarisira chii vana vana ava baba mukuru wakanga kwa manheru ndokusvika mwana achibva ndinoda kunotenga muriwo ndobva ndimira ndikuperekedza mapast seven dzemanheru ndokuperekedza mwana kuenda naye vachiti ndinokutengera muriwo ndokunosvika pane chimwe chibhawa chiri pachisitototosoka ndokubva vabata mwana chibharo chibharo vabata mwana chibharo mwana achibva ikoko akazoenda kumapurisa mushure mevamwe vakaona kuti pane zvaitika pamwana mwana pakaenda kumapurisa baba mukuru vakazviziva kuti eh, mwana anenge aita sei anoripota ndokubva varova pasi Archbishop zvakare vane imwe nyaya yakazovharavhara yavakamboita zvakare kuti vakanetsa nemukadzi wemunhu nyaya ikatsikwa tsikwa. Iko zvino zvavabata mwana ari mwana mudiki under age uyezve ari mwana wehama yavo kana kuti mwana wavo. Mwana uyu akura sei? Grade 5. Grade 5. Grade 5. Asi bishop havana mudzimai here? Vane mudzimai wavo nemhuri yavo yakakwana. Saka vanga vapindwa nei? Achiziva po munhu waMwari. Right adaro mukoma Kepi ndokubva vatiza ndokubva vauya kuno kuHarare. Vari kuno kuHarare mutemo wemapurisa emuno muzimbabwe hazvina basa kuti uri kupi kana munhu angonovhurisa mapapers chete kuti munhu uyu ane mhosva ukasangana nevanokuziva chete ukakuratidza mapapers chete hazvina basa kuti waitira kuhwange ukasangana newekuharare vanokubata haka mm. achibhishopi ndobva wanzi kuharare haka nezuro ndopanga achipinda mukoti saka tamirira kuti tinzwe kuti nezuro vakapiwa zvipi ende vachapiwa saizi yavo saizi inokwana saizi inodarika minamato yavaibata vari pamberi pamwari mira uone zvako ameno zvenyu achibhishopi kana muripo vamwe vana achibhishopi kana ushenza shoko ramwari musabata mwari chibharu kumupa basa risiri rake muchimukanganisa kubvisa paushe hwake nokuti mwari ndove zvakanaka chete nhai bhozhongora saka ndotrasa ani kana mukoma achiita zvaari kuita izvi munin'ina wandenge ndasira kuti tarisa vana vangu achibata vana chibharo mukoma kb hatizivi kuti vanhu vanenge vagarwa nenyaya iyi chifunga kuti munhu uye angatungamirira sangano here ari kuti vatungamiriri vemasangano anotungamira masangano kuti zimbabwe yese dhorobha rimwe nerimwe kunenge kune branch rake ririko ikoko wozosanganisa panenge pane madzimai akawandisa vane zvimiro zvakasiyana vakanaka zvakasiyana vakashata zvakasiyana uchinzi ndiwo mutungamiri kana uchizobata mwana ari grade 5 what about vakadzi vakuru vanotungamirira sangano vane varume vapenyu ungazoenda here nemukadzi wangu kuenda naye kuchipinge wandisiya kuharare uchibata mwana ari grade 5 Mira uchaona uchanzwa zvako bhozhongora kuti pane dzimwe dzanga dzakahwandiswa dzichabuda mushure mekubatwa kuarchbishop. Ichokwadi chokwadi mukoma Kebodi nokuti vamwe vanenge vachitya vachiti mutumwa waMwari dzimwe dzenguva anotiitira munamato tikakanganisika asi kana zvabuda kudai Jehovha Mwari mupenyu vazadzisa kuti hakuna wibhiniti yakadai mukapiti mukwambiti yeupenyu nokuti zvinenge zvichireva kuti izvo muri kutukisa Mwari. Mm. Right ndobva ndabva mukoma Kebodi ndobva ndapinda pachitungwiza pachitungwiza kunonzi kuunity o kune nyaya yebaba vari kuchema vachiti izvo ndine dzimba dzangu dziri muno muharare asi kutaura kune kwandiri kuita ndine vana vangu vari kugara kuimba iri ikoko asi havachakwanisi kugara imomo nenyaya yekuti vari kutema nematombo asi matombo acho haasi kuonekwa and ari kuona matombo aya mwana one tikamubvunza kuti matombo ndeapi unongonzwa achichema chii ndiri kuona matombo ende kunyange masikati chaiye haachakwanisi kupinda mumba achirara anotorara panze kana ari masikati kunyange wave usiku manje haachatomurari zvachose nokuti matombo anenge achiuya achirova zvisingaite uye achinzwa muviri wake uchifambwa fambwa hei mwana hwani ari kutemwa nematombo mwana hwani ari kutemwa nematombo and ndiye anomaona ndiye ndiye anomaona vese vanenge vachimutarisa hapana dombo ravari kuona kana vatonzwa kuti chero dombo radonhera munomu vamwe vachona asi vakatarisa havarioni anozogona kududzira ndiye hwani ari kurwara akura sei mwana uyu mwana uyu 17 years mukomana mukomana ende vari kutaura nyaya yekuti iko zvino zvikanaa manheru vari kutoenda kunorara panext door hei pamba hapasi kurarika saka panext door mwana uyu haasi kutemwa iko zvino hapana zviri kuitika pamba akangopinda chete akangopinda pamba kungopinda mumba chete chabvondoka baba vakambofamba here kuti vanzwe kuti chii chiri kukonzera vari kutotaura vachitoshevedzera vachiti kana kune vanoziva vanoti vanobatsira vozongora kana vakubata vape nhamba dzangu vakwanise kundibatsira nokuti vana vangu havasi kurarama utano hwakanaka nokuti pavari pese anditoziva kuti pakaita sei ko kwavari kuenda kwacho matombo akazotevera vachazogara papi ya chinonetsa ichi chinonetsa mukomakuwa sando namaichihwa vari pastone ridge maichihwa vari pastone ridge maichihwa muteerere mukoma kb right chimuti vanobata hey. Eh. chimuti havasiye mm. chimuti vanomhanya nacho right rega ndichimetsera mukoma kebhoto ndiri mukati mekutaura ndichiti izvo pane nyaya yakaitika mukoma kebhoto kunonzi kuepworth kuepworth kune murume anoti kana achinge adhakwa anongotuka vanhu zviya zvokungoona kuti adhakwa tuka vanhu akazoona kame kamwana kakasvika pedyo nawo ndokungotanga kungokatuka ndobva kwazosvika mumwe mwana pedyo ipapo kamwana ikako zvakare achibva tanga kukatuka vanova ndokanenge vabereki vanga vari padhuze vabereki ndobva vati aiwazve Ko hamutuki mwana saizvozvo ka? Munotuka here mwana saizvozvo asinei nemi atoenda pane umwe wake? Ndokubva vatanga kutuka mai vacho ivavo, asi mashoko avaituka nawo kuna mai vachona anorema, nokuti murume uyu anga akubatanidza aine mudzimai wake, vachituka vachiti kamwana kaka kanofanira kuti karohwe nokuti kakauya nenguva isiri iyo. Baba naamai vaitozama kuti havafanira kuti vasangane vaite mwana, asi mwana uyu akazouya by mistake, that's why kane musika zvakada kumborohwa. Ende murume achishevedzera kuti ndikakatarisa ndiri kutsvuka ropa maziso mangu, dai ndatoka kuraya. Munhu asiri wemudzinza, asiri weukama, ari kutaura mashoko, ari kutaura mashoko kumwana wemumwe munhu, vabereki vari padhuze, ende vari kuti haana kuuya nenguva yakafanira. Baba namai vaidzivira kusvika mwana uyu auya by mistake, kureva kuti hakana kukwana kamwanaka. Uyezve ndikaramba ndakakatarisa ndinonzwa ndichitsvuka ropa maziso, kanoda kuurawa. Hei, zvakaita kuti amai varwadziwe, vabva vaenda kumapurisa. Vaenda kumapurisa, baba vakabatwa, vakati unorara ikoko, vakatozobhadhara faindi kuti vabude. Asi vadzoka iko zvino zvomukoma KB, kwanzi vanoti vakavira paruvazhe vachituka, ndiri kushaya kuti ndoita sei. Vachiri kungondishauta, vachiri kungondishauta, ende vari kushevedzera kuti matinogara ndine chimwe chinzvimbo chandinacho, tichasangana panyaya idzodzo. Chinzvimbo chei manje? Hachisiri chinzvimbo cheichi. Hei, amai ava vakamboendere kumatare edzimhosva kunoripota kuti vapiwe protection order? Iko zvino mukoma KB vari kushevedzera kuti ndopavanga vagumira ipapo, asi ndiri mukati mekutaura nawe nini ndaite munhu uyu kana polisi yakambomubata ikamubhadharisa faindi kana kumurarisa kumukati, kureva kuti vakazviona kuti munhu ane chii, ane mhosva. Kana vazomudzora mushure mekuti abhadhara faindi, kana adzokorora zvakare, which means ari kuwedzera mhosva pamusoro peyakambotongerwa. Unofanira kuti muite sei? Mudzokere. Handizivi kuti pari zvino vakadzokera here kuti vaudzwe kuti kana anetsa zvakadaro iko zvinozotorerwa matanho api. Ndizvozvo, vanogona kudzokera kupolisi kunotaura kuti murume uye uye ari kuramba achienderera mberi nenyaya yekundituka, uye zvekare ngavaende kucivil court vanotaura mamiriro akaita nyaya, vanobatsirwa. Ichokwadi, chokwadi mukoma Kebhaudo, ndinacho chiripo mukoma Kebhaudo, chamadzibaba vakadirwa mvura nevamwe mai pamba, mvura inopisa. Kuda kuvanzwa here mukoma Kebhaudo? Chinekeo. Chinekeo. Baba vaka madzibaba vaita basa, ndokubva varatidza kuti vaneiwo vashungurudza, ndokubva vadirwa mvura. Madzibaba vakashedzwa kuya pamba. Vakashedzwa kuya pamba mushure mekunetseka nemumwe murandakadzi ainetseka kupona. Kupona kwaitonetsa zvachose, zvekutoti kana iko zvino zvekuzvipatara mukoma KB vanhu vari kutenderera vachishaya kuti voita sei, nokuti zvimwe zvipatara hazvitoriko, ndizvo munodzokera. Saka mai ava vanotomboponesa, saka mukadzi uyu akatozoendako, asi mukadzi uyu akanga atoshedzera kuti anotozvikunamata zvakare achiponesa, achiti apa pano pakaoma, ndokubva vazoshevedzwa zvikanzi shedzai madzibaba ava vauye. Baba ava vakazoenda pamba pacho panova ndo pakati mukadzi uyu paakaroorwa ari muroora, ndokubva taka kunyengetera mukadzi, mukadzi achiora mheme akazvitakura, vachimunamatira kudaro. Vamwene vakapinda, vakanga vagara pasaidi, mukadzi achichema achinamatirwa. Unoziva ibarika acho anova ndiye ari kurwadziwa uyu, haasiriye ane mwanakomana ane mukadzi uyu. Amai vakadira munhu mvura havaziriwo muridzi wemuroora uyu, muroora nenyaya yekuti murume wavo ndiye mumwe chete. Muroora mukadzi mwana wemukadzi mudiki, amai vakadira munhu mvura ndiwo mukadzi mukoro. Saka mukadzi airwadziwa ndiwo mukadzi mudiki, muroora mwana wemukadzi mudiki ndiye airwadziwa. Mai guru ndo vakazodira madzibaba mvura mushure mekuti mumba muri kunamatirwa munhu, vaungana vese sefemili vakagara imomo, mukadzi achivoora achichema mhere. Mai guru ava vakapinda vakasunga dhuku ravo sezvinoita dhuku rekumasowe riri rewhite mukoma Kebauto. Madzibaba vari mukati mekunamatira, ndo pavakanamata, pavakanamata vanamata, ndokubva vati kuna madzimai ava, ndikukumbira musunungure dhuku yenyu riri mumusoro. Hey! Madzimai vakaramba kubvisa dhuku. Kuti dhuku pane zvaranga richiita. Inzwa mukoma Kebauto, ndiri kukumbira kuti musunungure dhuku renyu riri musoro. Madzimai akaramba, zvikanzi madzimai ese right, bvisai madhuku ari pai Ari mumusoro. ari mumusoro, kuti zvingoita uniform kuti hapana anzibvisa. Madzimai ndokubva abvisa, mai ava ndobvosara nedhuku mumusoro. Yakazoita zvekubviswa namadzibaba, ndimadzibaba bhodhi, ndokubva vabvisa chi dhuku iyai. Vachingopedza chine kubvisa dhuku iyoyo, mukadzi uyu ndokubva pona. Saka kuti amai ava pane zvavanga vachiita pakupona kwemudzimai. Ini handidi kupedzesa mukoma Kepato, zvandiri kutaura ndopandogumira. Hey! Handizivi kuti pachiprofita chenyu mukapinda pawiri bin for ribin chiorova spine, kana pana akateerera mukamukapiti yedenga, dai muri maiti chii? Ya, pakaipa. Pakaipa mukoma Kepato. Saka Zvadaro maiguru vakabuda ndokubva vaenda kuimba yavo, iyi imba yamainini, ndobva vaenda kuimba yavo. Vapedza basa madzibaba vakutofamba kuti vakuda kubuda, vachitoperekedzwa hakupe. Mvura. Kumusana. Mvura iri kupisa. Mvura iri kupisa, but chakazvinetsa ndechekuti madzibaba vakabuda kuti vaakuenda, mvura yange isati yanyatsopisa. Hei! Saka kuti amai ava vakarwadziwa nezvakaitwa namadzibaba. Hatizivi kuti vakarwadziwa, ndizvo zvakavarwadza here? Vakarwadziwa here kuti vanzi bvisai dhuku? Vakarwadziwa here kuti muroora anga achitambura nekurwadziwa apona? Hei! Asi chatoziva chekuti vakazoratidza shungu dzekurwadziwa mushure mekudira munhu mvura. Ndiri kuona kunge kubvisiswa kwakaitwa dhuku ndokwakavarwadza. Ichokwadi, kana zviri izvo, mukoma Kebhodho, ngavadzore hasha. Kubvisa dhuku chete hakusi kungodirira munhu mvura zvokuti anosvika pakusuka muri vese. Kodai madzibaba vakafa nokudirwa mvura, ivo vaizoenda here kujeri nenyaya yekuti vabvisiswa dhuku? Saka havana kutsva, havana kukuvara here madzibaba? Aiwa, vakadi chatoti vakadisturbika upfeku hwavanga vainawo, nekuti mvura yange isingakwanisi kupisa zvekupisa ganda. Aya, apakaipa, mukoma Kebhodho. Ndinacho chimwe zvakare, mukoma Kebhodho, chatinogona kuuya nacho kana nguva dzapera, chakaitika chevanhu vakabva kuMasvingo vakapinda zvakare muno muHarare, panonzi paushe wokunze apa, mushure mekuti mukadzi ashanya kuenda kumusha kwake kuGokwe. Mukadzi achidzoka pamba, mumuonanga mune mombe dzinokwana kuita 22. Mukadzi achidzoka ari kuona mumba yakabikinzi makabiwa mombe. Apo mombe yakabiwa ndiye mukadzi 1, dzimwe dzisi dzirimo. Mukadzi mudzidzi dzakabiwa, zvakapa shungu kuti mukadzi tinofanira kuti tifambe sei, mombe yangu iriyo yakasarudzeka kubiwa. Pavakazofamba kupinda pamukoma Kebhodho kuti vauye apa, madzibaba ndokurova basa, ndokurova ndimi dzedenga, ndobva dzabata murume. Kuti murume baba ndimakatengesa mombe, bhutsu dzandiri kuona makatopfeka idzo imari yemombe makatengesa, ende ndiri kuona munhu wacho wamakaita naye madhiri, varume vaviri vakati vakati. Mukadzi aitovaona kuti zvichowa ndibaba nhengere, baba nhenge tinogara navo. Vakaudzwa kwakatarisa danga remombe kuti musiko wauri kupi, mune mombe dzakadai, zvise zvakataurwa. Asi one chinhu chakwanisa kurambwa nemurume ndechekuti handizini ndakatengesa. Aramba madzi murume uyu akabva atotanga kutotukwa madzibaba. Madzibaba Lambo kuti hapana chamunoziva. Hamuna chamunoziva, ishe Lambo. Ndokubva aita sei? Hamuna chamunoziva, munenge munotozivana nemukadzi uyu. Kutanga kutotuka madzibaba. Ndokubva aita sei? Ndokubva abuda. Mukadzi achibva angopiwa munamato, ndokubva arwa pasi. Vakudzokera kupi? Vakudzokera kuMasvingo. Pakaitika chiratidzo chokuti kana vamwe vanoziva vakatombonzwa nyaya yakanga kutendera pasocial media yekuti kune murume, vanhu vakanga vavara kutotiza mubhazi mushure mune munhu akuma semombe katatu ari mubhazi, bhazi rikazomiswa, asi vakazofamba vakaita. Asi munhu akanga achiziva munhu mukadzi chete kuti tine dare ratabva tanga tichifambira renyaya dzekubiwa kwemombe, saka ndofunga ndo zvakuitisa chii murume wangu kudai. Asvika murume uyu ane nzvimbo dzaimurwadza mumusoro dzanga dzakazvimba, dzairatidza senge munhu ari kubuda chii? Nyanga. Ari kubuda nyanga. Ende airwadziwa kumashure, kuratidza kuti paizvimba chete, kuita senge munhu ari kubuda chii? Muswe. Akabuda muswe. Ndokubva azotanga kushungurudza mukadzi wake achimurwisa achiti kurwara kwandiri kuita ku ndiwanga uchizivana nemurume uya, nenyaya yatike yemombe ndiwe akundikuwadzisa. Mukadzi ndokutiza, ndokudzokera kumusha kwakuGokwe. Bata wakadaro, Bhozhongora. Kuti murume uyu akazobuda nyanga here, kuti murume uyu akazobuda muswe here, ramba wakabata ipapo. Timbopinda muchitoro timbotengesa, sezvo tatsikwa nevaenzi kubva kuEvergreen Health Services vari munomu. Kuna madzibaba ko vakasvika vakanzi, baba inini mweya uri kundiudza kuti paakinorishi yangu mune chekuita ita nekushayikwa kwemombe. Varamba, varamba, zvikanzi bhutsu yamakatopfeka yega itori bhutsu yemari yekutengesa kwamakaita mombe. Madzibaba ndokutsama kusvika pakutosvika pakutoshauda kana kutuka mashoko asina kunaka kuna madzibaba. Vadaro zvadaro, mukoma KB, zvikanzi no problem, munogona henyu kudzokera, hazvina basa, mweya waita sei watadza kuona, asi amai ndokumirai kukupai munamato. Ndokubva vapiwa munamato vari mukati mebhazi, mukati mekufamba varipo. Vakatoona zvimwe zvakambotenderera kunzi mune bhazi ramboita semunonzi makuma mombe, but vasina kuona zvakamira sei, asi vanga vari padhuze makatoona kuti zvinhu zvanga zvichibuda pamurume uyu, ende murume anga achiita zvinhu izvi ndiye murume iye. Madzibaba vanoshanda vari muHarare. Vanoshanda vari muHarare. Ava kumusha kwavo kuMasvingo. KuMasvingo. Mukadzi akaroorwa achibva kuGokwe. Right, ndobva vadzokera, vadzokera murume urwere wakaita senge wakuti wedzerei, wakuita senge mumusoro make imwe diri, imwe diri rinooma richiita senge richinhu chakaoma chirikuda kubuda. Kuita senge nyanga, akaita senge zvakare senge munhu ada kumera muswe but usina kumera. Zvikanzi ndiwo uri kukonzeresa kwatakaenda kunoratidza kuti unga uchizivana nemurume uyo anga achitori matips. Saka ndiwo uri kukonzeresa. Mukadzi akagara achishungurudzwa kusvika mukadzi ati aiwa, iri ndinogarirei pano? Uyezve kumashure kune zvakawanda zvaigara zvichishayikwa panze, zvakaita kuti mukadzi azive kuti no, murume wangu ndiyo tsika yake waanovanzira ndini, saka kana achibira inini, musha wacho unovakika sei? Ndobva arova pasi, aenda kumusha. Aenda kumusha, murume akazodzoka kunoku kwamadzibaba, zvikanzi ndadzoka madzibaba, ndafunga kuti tisunungurane nemudzimai wangu. Asi ndiri kukumbira, kanzi madzibaba, da kuti mukadzi wenyu anga aripo panapa. Nokuti paakauya madzibaba voita senge vari kudzoka dzoka kumashure, nokuti vanoita senge vakashaudwa mashoko asina kunakwa nemurume uyu, vachiti a handikwanisi kugamuchirai, nokuti tichazotaura zvakare zvimwe zvandinenge ndaratidzwa ari manyepo kwamuri, toguma panapa motsama taakurwisana. Shedzai mudzimai wenyu. Mukadzi akatombotumirwa mari haana kudzoka, akatumirwa mari haana kudzoka, asi akazotumira shoko ariko kuti ndiuye ikoko pamombe yangu hwani yandakashayiwa, ndinoda mombe dziri 3. Hei, mudzimai mukadzi akatosvika pakudzokera kumusha kwavo. Kumusha kwavo. Akati kana murume achiba yangu mombe mukati medanga imomo ndoyoshayikwa, saka ndinoda mombe dzangu dziri 3. Ende mukadzi anga kutaura mashoko ekutoti hazvina kana basa zvinoshamisa zvemombe hwani, ndogona kutovaka imba yangu imwe kunoku, handina basa nezvakawanda. Saka ndani murume azoenda kumuprofita achiti kwazi ita kuti mukadzi wangu aite sei, adzoke, asi mukadzi anga achiramba. Saka iko zvino zvemanje murume akuomera zvakare kuti abvise mombe 3 dziya, nanhasi ari kurwara. Mudzimai achiri kumusha. Mudzimai achiri kumusha. Saka murume uyu pese paya paya paita kunge pari kuda kubuda nyanga kana kuti muswe, pakazoita sei? Ari kurwara, ari kurwara, atori masenzi kuratidza kuti pakati nepakati pane zviri kuitika zvisiri zvepo mumusoro ne Yes. Ehe. Amai. Amai.